Hi guys, how are you guys? How are you guys? How are you guys? How are you guys this morning? Muri say guys. Muri say na kusigani muri say guys. Ndiri kumbomanya mtown guys. Ndiri kumbomanya mtown zvakaoma ska. Nasi ndiri off ndiri kokumba nenda kubasa mangwana. Saka izvozvi ndamanyisiwa ndiri kumanyiswa guys. Ndiri kumanyiswa nekuti apparently sisi vane birthday ni Friday. Sisi vari ku birthday mangwana Friday. Sisi vari ku birthday mangwana. Vari ku birthday mangwana sisi vadika. Ibirthday ravo mangwana turning 12. Saka ini hana chandiri kuziva guys. Ndongoona ndakutongopiwa order. I invited my friends panapa. They were going to be 12 friends and saka to birthday. Ini hapa chandiri kuziva. Hi Lucinda. Ini ndakutoita kutoudzwa. Indikati aiwa panapa pamba haudaro zvauiti zvozvo. Iwe haundidetecti zvokuita kuti inini 12 friends ndatoinvite. Saka ndine birthday rangu mangwana saka taplana kuti tokuenda kwakati nekwakati. Saka I need something like 150 pounds. Ndikati no, we don't do that. Hatiti zvozvo. Inini ndofanira kutanga ndakumbigwa first. Kana mwana womunhu akaitika chinoitika pano ndisingazvizivi kuti kwai pane birthday ndistoripo tokubasa. Then ndozodi hatidaro. Handobva ndajamuka guys. Saka ndajamuka paya manje. Mungozivawo vana dhedha. Vana dhedha vachindobva vamira zvikanzi aiwa munhu ngaitigwe zvaanoda. Hapana mwana anosonzi kudinde ndiripo anti holiday. Iholiday kamangwana isiti tiripo. Saka tine tichiona kuti zviri kufamba sei and I'm just gonna be their driver. Kwai toda kuenda kupi kunoitwa kupinda 60 pounds kuzodini. Ndabva ndapera power guys. Ndikati okay, inini mogozewa kuti I'm not getting involved in anyway. Ina hapana pandiri kukwana madhire nyama ita chichaitika. Don't tell me munongoita. Handiti maona zvikanzi don't worry ndenge ndiripo. Ndikati all right. Saka izvozvi ndobva zvanzi oi kadhi rangu momanya munotengera vana ava mashort ribs ekugocha ndichavagocha. Guys, ina ndamboitika guys nga andinamboitika zvizvo pabirthday rangu guys. Andinamboitigwa guys, handina kumboitigwa pabirthday izvi. Zvikanzi motonotenga mashort ribs, motenga kwai maballoon ndanyorerwa chilist. Saka zvino guys, ndizvandiri kuenda kunotsvaga izvozvi mutaundi. Kana ndimiwo ina handina kana kumbobvira ndakaitigwa maplans iwayo guys. Handina kuita manyemwe. Munoona kuti nemhakai varume vachitivengesa nevana. Varume vanotivengesa nevana guys because ivo zvotinge chida kuti tiene gwara kuti vana vatange vadzidzira vadai. Murume anongonosvikonongonobvumba mai mwana. Hanimona anongosvika kuti no. Ivo zvinhu zvauri kuti ndida kudai. Iye obva ati no. Handimaona. Imbomirai. Obva ati no. Zvinhu ngazvidai. Anoona. Saka mwana toti ava vaiti vanoita ndevava ava vaiti. Aiwa handisi kumbada jealousy simongile. But unoona kana sadambudziko usati wariona kwako uchariona kwa hama yangu. Kana usati wariona kwako uchariona. Nokuti iwe panongo chiti no. Iwe vakati yes. Favorite ndiani? Kutonzi mama vaiti. Mama vaiti dedi vari bo. Mama vatoiti. Dedi is okay. Dedi vanodi vanovhuma zvese. Iwo ndiwo watowe munhu akaipa. You get what I'm saying? You do what you want to. So it's not okay, guys. Tora chokwadi hazvisi right. Saka izvo ndinda kumanyisa kuti ndanotenga zvinhu zve-birthday izvozvo. Because ndakatowikwa kana izvo ndaitojamuka chitaura kuti hatidaro munhu unofanira kudza kukumbirawo. Handiona. Unofanira kudza kukumbira kuti ndokumbirawo ndoda kuti ndine maplan akadai. Handiona. Isati chitozvidza kuti birthday rako. But you don't make your own plans. Handiona. You don't just make your own plans. Usina kutiudza. Is this a one? Hanimona. Saka zvinobowa guys, tara chokwadi zvinobowa. Saka ini ndakuchimanyisa kunzi chimanya munotenga zvinhu izvi kuitira kuti mangwana zvinge zviripo tadai ndokwandi kuinda izvo kunotenga. Hanimaona. Mangwana oda chino anongoenda koko straight konzi ndichakati mama havaiti vanoramba. Handiti maona. Saka iwe unototwa munhu akaipa guys. Unotwa ndiwo munhu anotoitwa munhu akaipa. Handimazvona. Asi unozama kuti
kuti munhu ngaazive kuti kunokumbigwawo zvinhu zvoitwawo negwara, zvinhu zvodai, iwo nditwa munhu akatoipa. Hazvina kunaka kutaura chokwadi, hazvina kunaka. Hazvina kana kunaka mufunge, hazvina kana kunaka. Hi Tsitsi, how are you? Long time. No one ever understand. Guys, nickname rangu ranende. Guys, nickname rangu ranende akatopuwa kumbe kukokora risingadozivi. Animona, nechidonyewa ndiripo kunzi chaka ava chichi yameno zita nickname ranenge wakatopiwa. Ndakatopiwa obvious nickname. Saka ndongobhadhara zvangu parking 1 hour cheta. Because ndobuda manje. Ndakatopiwa zita. Dedi ndo anenge tori sweetest my mwana. Ndo anenge tori sweetest. Chinzwa mira ndikutokudzai kamwe kanyaya. Ndipo unongoona kuti varume vakaipa guys, varume inyoka guys, varume inyoka vanotombomira zvakanaka, varume inyoka. Mira ndinyanzisana ndikutobhadhara parking muno, but manje phone iyo ndio inobhadhara parking. Ndinoita sei? Pakasara wena ndione people parking papa. Kandikupoterera nekuko. Ndipinda hapo ndapaona. Varume inyoka guys. Ndikudze zvakanje ndakaitigwa izvozvo kuti nditi inyoka. Ndikudzei. Pane parking up again, back up. Back up. Right, zvandakaitigwa guys izvozvo rega ini kuti ndoda kurumidza kumanya ndobva ndadzokera kumba toita live dzedu, tine live nhasi, tine nyaya dzedu anditika saka tine nyaya dzedu saka ndachida kuti tigozomhanya tigozoita edu malive edu plus ndine visitor ari kuuya ndika ndine one of my diary ladies who's coming from somewhere else ari kuuyawo achizoda kundiruka musorowo saka I think ndozoita zvokutoti kana akakurumidza kusvika noti ati ndakusumuka ndofunga it's 2 hours kubva kwaari saka ende ndichitopedzawo izvi pamwe saka live pamwe kana asingamaindi kuti achindiruka ake tichaura nyaya atichiita live dzedu kana asingamaindi kana achimainda ndozotoita kana apedza. Haisiriyo live yangu chaichaiyo beauty. Live nchaita time. Live ndoita nhasi. Tichaitaura Linda, don't worry, live chaita. Chirega ndikudze panoti varume inyoka. Mirai muwe guys. Saka zvakaitika ndimuzati ndakakudze paingatsisi Shakira vatena 18. Andije ndikatsisi Shakira vatena 18 last week iyo. Ndikati vati mukandibesera pano kucelebrate birthday zvakanaka guys andije. Saka iye semunhu akati ngwarire akati achionata kunotina 18 ndobva tanga kukanda CVs ake kwakadini kwakasiyana. Anditika saka inini ose musamai ndaingobetserawo kuna matani paside choti mama nditukusa maCV yangu mama ndisa maCV yangu don't worry mozati kana mwana achitanga kuda moza that thing kuti atanga kuenda unoshanda handimazvona asati amboshanda kaka feeling ndikungobatawo I don't know ka feeling mungo kazivawo ka feeling kaka handimona mama saka taingobetserawo chingona mata saka that day ndakatonya korota inini iye nemumpade mumukadzi pano padiary dzakandivinga kuseri andika akati smeli ndingo moyo wangu choti ndiye kwamuri pane zvekuitika so anti ndakawana basa ndakawana interview kumaship ndaka apply kumaship saka vasati vandipindura saka vakazopindurwa day iroro masikati achona ndobva pakuti hapano mhepo zvadzinoita pakunoti aite interview paya handimaona achitanga kuita interview ndobva network yaramba zvachose ndobva network yaramba saka yaramba kudaro ndobva anaurara zvakamunetsa usiku wese saka munhu anongonamatawo akati chinamata ndobva ngoti simeli nangu wamwoyo wangu chitichi ndomburoti munamate nini handika interview zvatoramba ndikati iwe interview inokwanisa kungoitwa handiwana ngatinamata ndobva tanga kunamata nemusikana takatanga kunamata weduwe dhere chinumber 3 mufunge tichinamata naye mukadzi yawo kana ari conversation uchidako unongotaura kuti ndini pano ndobva tatanga kunamata dhere chinumber 3 ndobva awana phone call handika zvikanzi what happened that day vanga vachitavhara ndobva awana dhere chiteza ndokuzati favor yamwari iriko guys kana mwari achinanga kufavor iriko ndobva ndichakusenderai ndichangokusvara masitake ndosenderai mascreenshots acho ndobva zvanzi wafunga wakaita interview 3 days ago haunokwanisa kupinda because munhu interview akatokumirira ndobva ati no murungu yari kufona zvikanzi no network yakabva yatanga kuramba ndobva yatiza zvikanzi so when are you up for another interview ndobva ati anytime I'm ready even now handiwana zvikanzi alright no problem ndobva yaschedule for tomorrow ndobva amanya ndobva yane email ndobva nditi situkusendera imwe email uconfirm email iyo ndobva sega ndobva ndiforwardra email ya ndobva ati simeli ndobva ndandiri kubasa kati andikwanisi kutaura manheru ndobva fona zvikanzi ndinavata ndafonegwa chichi ndobva ndiudza ngati ngatinamata takanamata chibva kubasa zvikatadzwa kumba chinam ndikati no saka manheru achona iwayoka ndakatonyatsorota zvangu guys ndakatonyatsotariswa musikana uyu naye Shakira uchivawana basa hanimona ndobva ndatofunga ndina Shakira waka-applya kupiwe ndobva ndaka-applya wakati neko kana kati apa kwaka-applya pane wangu wari kuenda kubasa
ndobva ta mama musandida ndikati pane wangu ari kuenda kubasa ndobva ndatofonera mukadzi wangu ndikati hopedza ndakarita nezuro aiwa interview yako uri kuita interview uri kupasa zvikanzi simeli musadaro ndikati ndotokudza uri kupasa ndobva ita interview that day iriya handi zvikanzi simeli ndikungorwa neya ndikati chirega kutya manje fiye chisiya uri kuwana basa iroro uri kuropasa interview ndobva ita interview zvikandi ndapedza interview ndikati bo after 2 days ndobva todzoka kati simeli ndobva tonsendera maresults ekuti wapasa interview saka wakuita next step yechi hamene zvinhu zvinodiwa ndobva ndisendera handimona ndikati handakakudza ndandeto relaxed zvangu inini ndikati bo basa watowana shamwara kutoenda izvi arikugadzira zvinhu zvake saka Shakira ndobva nditi mama 2 days dzadarika idzi makanditi kwai ndichawana basa nanhasi 2 days hapana kana chadakwambodai kwandambodavigwa ndikati don't worry ndavigwa ndikati wambotasa email yako inde angotaurawo out of the ndikati wambotasa maemails here zvikanzi andatasa ndikatasa email ndobva ndicheka email yake ndobva toona kune email yakatonzi chi ari kuita interview ngapi auye kuinterview mangwana na10 zvikanzi mama kune akutofara pa ndikati chiprepare interview ubvise mazinzara haufambi nemazinzara aya autaya uende kuinterview first impression is very important haufambi nemazinzara nechichi you look good handoona bvisa nezviri mumusoro zvakaglogla bvisa uende uri mwana chaichai takutocheka mazinzara aya and everything paya mangwana aenda kuinterview kwakuya handika asvika apasa kuinterview zvikanzi mama but interview handisi kuziva kuti ndapasa here tatakawanda ndikati wapasa interview handoona basa nderako ndakakudza kudhara hapana kumboita kana mahours wena kuma 3 ndobva tonzi tikuda shekodi yako tikuda watu waya ndimazana zvezvemabhrp watoti havachaiti saka vanoda mheno zvavanenge vachida nepassport nechichichi zvese zvangu vachida ipapo zvikanzi utonopindawo unodropa mangwana makuseni zvikanzi mama ndikati kwatowana ndakakudza kwakanora basa achitopinda chinodropa zvinhu zvazviya handimona achitopedza kudropa zvinhu zvazviya achitonzi timetable yako iyi handiwana wawana basa chichi saka utanga basa guys alright mari achitoudzwa zvese zviya muzati kumwana wechikoro anenge atakatobvunzwa kuti unokwanisa kuya rini semunhu anoenda kuchikoro ndobva taona madhezi ari free ndokwanisa kuya pakati handimona that is 4 days per week handiti pay yedu yakamira so alright bo unokwanisa kuchenda malong hours akati saka unenge uchitanga makuseni uchitopedza anototawo ma11 hours 12 hours waya alright bo mwana todzoka chagoni paya atofara ndaona basa ngati good ndozvoita mwari wataina madanitaina materi mwana mwari wedu avanyarari zvinogona kutora time but mwari avarambi vakanyarara it can take time but chandoziva chaunonamatira kana uchirevetsa ukamira panzvimbo une a clear heart mwari vanopindura wati zvatoita so iwewe nemukadzi svika nemukadzi ndikati nemukadzi madandaza email because taingonamata pamwe chete so ndikati nemukadzi yoyo handichatauri zita rake zvaita ndobva ndatomutadzira email yemukadzi atofara paya ndobva toudza kuti tatodini hati mari yayo asi tetomboinda kana kubasa kwacho guys yakutorongekwa ndikaona mari yangu ndoda kudai zvandichazvipindi right saka takutaura manje takagara hedu mumba semhuri tikutaura ngati zvikanzi mwana afara zvisingaiti basa he iwe Shakira kana enda kubasa you have to behave chichichi akutotanga kutorogwa paya boy ndakateerera ndobva ndati zvanaka iwewe zvawawana basa thank you bami Brian aiwa zvaitwa zvaendwa ndikati imimi iwewe zvakuenda kubaswa akana chicontract che 12 months che 1 year ndikati saka iwewe zvawakuenda kubasa mwanangu mabhiri panapa tochicontributawo mabhiri guys ndikati tochicontributa mabills iwe wakuenda kubasa and it's not like kuyokonga uchinda nobabysita kwabhururongo uchipiwa kaka 50 per night ukuwa kunowana mari kuti pamwedzi unotobata mari yako yakanaka svinhu chaichai zvikanzi mama ini ndinozati ndototora license yemuno muchichichi ndikati zvirambidzwe license unotora chiona first biggest enemy yangu yakaita enemy number 1 guys kuti ndiani murume ndiyakaita enemy number 1 zvikanzi azviti vakatanga kujamuka guys zvikanzi azviti haangambotori ningirikiri angambocontribute kumabill hazviti ndikati ko handiti tiri kukudzidzisa mwana responsibility here todzisa mwana responsibility ka chero akatora zvake chinhu che25 pounds chaicho che30 kungomposa something kuti azive kuti nokuti uyu ane 18 anogona kufuma mangwana atenda kuti inda kubuda handika akanapedza chikunda kuti ugara ndega asingazvizivi zvinozoita sei mwana ngadzidziswe handiti zvasiyana zvikanza 18 makore enyika inini mwana she's still a child, she's still a baby kwandiri zvakabva todzanzi iwewe zvawaita 18 handisi kuti panapa munhu anopinda pano after 8 tangodzera time because waipinda kuma 6 iko zvinotogona kuti neva friends akuona 8 o'clock zvema sleep over it's still a no it's still a no zvechichiche ini zvimwe hangu kwandiri uzoti uchingori mwana handimona baba chotomisa tsinga paya mai mwana zvikanzi hakuna bhiri ndikati aiwa kudzidzisa mwana guys zvikanzi kana ndida kudzidziswa anongonotenga chinhu chanoda nemari yake obhadhara ongodzidziswa responsibility anongonotora kana chanoda kungonotora neaccount obva atanga kudini kuzvibhadharira ogozonzwa abhadhare guys kutsika madziro iye ndobva ati saka imimi mama ndati ndichechi nditore bill yechi
aiwa mukudzei aiwa taingotaura nyaya anditi inyaya dzatiri kutaura anditi Mumba inyaya plus nekungozoziva kuti at some point kumudzidzisa zvinozongoitika kwanza nogona kubhadhara body not bills aiwa guys hamusi kunzwisisa imimi isese inyaya dzitaitaura Mumba kaidzi anditi tikutaura nyaya Mumba ndiri kuda kuzama kungonisa kana ndiri kungoti chero akaziva kuti every month oraitirede kandibhadhara wifi ye £25 hanzi mwana wenyu kwa ndewe murume ndewangu animona imimi guys you are missing the point pano you are guys are missing the point was isisi tikuita nyaya ini tikutaura kuti wakushanda inyaya idzi handika chibhadhara bill andi muri kuona chibhadhara bill vana vasi kunzwisa pandiri kubva nako Joelina can see people they don't understand vari vasi kunzwisa zvandiri kuzama kutaura inyaya dziri Mumba and inini ndiri kuzama kutaura team hi just saying how are you ndiri kuzama kuti aiwa handika wakushanda ndiri kuda kumuonesa at some point uchazo saka iwewe ngatingo uchitanga kubhadhara mabills inyaya dziri Mumba idzi handi dedi vacho ndoda kuzama kutaura kuti dedi andimona dedi varume vakaipa Shumbakadzi hamusi kuhwisisa saka zvinonetsa hamusi kuhwisisa you still are not getting the point of where I'm coming from hamusi kunzwisisa point guys handina kuti mwana ngaabhadhare mabhiri muri kundinzwisisa here I didn't say she must pay the bills tiri kuita nyaya Mumba anditika awana basa tikutaura Mumba anditi ndobva ini ndataura inyaya idzi inyaya ndobva ndamuti you have to pay bills now handiti waakushanda inyaya dzatiri kuita Mumba andichimaona then ndikutabudza kuti muone kuti varume enemy dzedu ndopane nyaya yangu animaona varume enemy dzedu ndopane nyaya ini ndiri kutaura nyaya Mumba ndobva ndati at least kana wifi zvayo ye £25 unotora iyoyo inyaya andimaona and then dedi vacho ndobva vajamba ndobva tangoti ha hazviiti hapa kuna bhiri anobhadhara inyaya idzi animaona vatokujamba kudhara inyaya aiwa zviti mwana abhadhara bill hazvigoni I rather pay muri kuona pandiri kuti nini varume ava maenemy edu sometimes vajamba no hazviti muda kuti abhadhara chi I rather pay for it kana iri kuti wifi ndikati saka ndakabva napaziso rera talking munoza talking eye guys rekuti ndiri kupa talking eye rekuti kwemimi muri kuzama kuvharidzira sei inini you know ndiri kupa talking eye kuti nge vadigwa perfume ngiri petrol animona zvikanzi hazviti hakana bhiri rechi iwewe zvawakufanga kuita ndikati mimi muri kumuudzira wani zvokuti aita kuti sevha mari yako unofanga kutenga motikari and watino muri kumuudzira zvokuita handiti ini ndangotaurawo tikutaura tikuita nyaya muno Mumba anditika tikuita nyaya saka I'm just saying kuti ndiri kungotaurawo nyaya hanzi simeli nyaya dzechi kwanzi my say you end up being trolled ninyadzo talent isiso ndisiwaona sichavhunduka unzi tinotrolliwa I'm being trolled left right and center whether I did this or I did that or I said this or I didn't say they just troll we've got trollers they live amongst us I'm a public figure saka vanotongo ukangogvira watitavo watongoziva izvo kana uri papublic haubatikani haunetsekani hauna problem nazvo they will stay there especially ava vekutrolla atichatovaoni ufunge kunotrolliwa kuite titoriko titorine peace yedu pano peace of mind atiregi kutaura nyaya dzedu because kune vanhu vakamirira trolla unogona kutongotrollegwa nyaya isina inewe saka zvausina kutaura dzinotoframiwa dzinotocreatwa nyaya dzichitokuti saka that one I'm not bothered I don't worry about that one nditori boyene titori pa peace of mind titori pa stress free zone ndopatiri right saka paya guys vatoti ndikati how right ndazvinzwa zvikanzi haiwa hazvebhill mwana azvita hazvigoni animona saka we are coming back now to manyaya ekuti muri kuona guys kuti varume ava they are our biggest enemies iwe uri kuzama kuti ndoda kudza mwana chakati handika iye anobva uya handika obva amira kaenda kusaidhire mwana mai mwana obva ati pamwana hazviiti the same way pana kelapa ini ndiri kuti aiwa auronge maplani ebirthday nemafriends ako without you telling me handitika unofana kutengoya mama ndiri kufunga zozozozozo handitika because ini ndinenge nditori nickname kudhara handiona wakamhanya pachikona chaunozati chikona chachirambi hakuna dedi hakuna noka hakuna no kuna dedi
kuna mama kune mano, kuna dede kuna mano. Reganinde kuna dede ndinoshikota kuti inini birthday so muva maronga saka inini ndiri kuzvifarisa. Hanimona. Dede vavapindira vakati azviti azvigoni ndendiripo Friday kai inde ndatoka ngama holiday guys Easter Friday zvikanzi imenda basa sine ndiripo ndechitoisa 5 ndendiripo vana ava ndindotovatora nchitovanisa kwaruda kwenda ndinovadropa ndadzoka ndotora vamwe aizve saka game rakatorongwa rikatopera asi ndanzi chisumukai mimi munotenga zvakati ndokubva makwamandi palist kuzvamakangoronga game renyu madi kungoenda kunotenga moga ina ndimo zati ndiri basa ndisipo sikaimi zvamuripo ndazotumwa guys varume kana muri kudzimba kumusazodaro musatidaro sana mai tiregei tipiwe mazita Melanin unoti hakuna here rinenge ritoriko just that aurizivi chete nickname rinenge ritoriko chinzi avabvume zvese avabvume handiona rinenge ritoriko nickname ranenge wakatopiwa but unenge usingariziye chete. Hanimona ndongositasawo patime taikura isisuna namai vedu tatakapa manickname mama vaikuti vakakuti sumuka enonosuka ndiro kudai so enonoklina umba wobva wati vari kunditi ndisuke ndiro but pane musikana panapa handiona ini like ndozvaraitonyatsoita izvozvo pane musikana ari panapa handiona musikana ari ndo basa rake muri kumubhadhara anti pano munguti ndisuke ndiro ndatisa muromo mhino ndototsama kudai so hanimona ndototsama mhino kudai so handiona kutoti vari kunditi ndotonosuka ndirodzedza ndichidzirovera uko ndichidzikandira uko ndisingadi kuti musikana basa kagara ari kunze ari kuona TV ndinosuka ndiro handiona but vanenge vachita sei vaitotidzidzisa panguva iyoyo saka it's obvious takapesana inini tava pazita mama handiona because dediwo yaingori yes kuna dedi ndokwatawaimhanyira hakuna no kuna mama vaisunga zvinhu zvimwe zvacho vaisunga place amai kuti aiwa izvo hazviiti chichichi ndona saka takapedza tava nickname muri wangu asingazivi nekuti tinenge takutotaura zvenickname tichipa nickname vasingazivi saka obvious nickname ndinotori naro hanimona nditori naro nickname nditori naro hanimona so guys anzi tinenge takutokwisai kumatoxic aizve uchaziva pamwe tenda kutonzi vari toxic tenda kutonzi vari toxic zvimbuya izvi zviri toxic handiyona unoona but anyway indaisa namboti abadhebu ndaingotaura obvious imari yake kutanga ndingachida kutoseva aone kuti zvanoda ndongukana kauyo kushandira chita zvanoda chida kudiya mheno zvachaita tinena zvane but ndaingotaurawo senyaya hanimona taingodawo kuti tinzoti anozvitora sei because at some point guys achasvika pachaime kuti akuenda kunogara ega hanimona ina handipo akunogara ega natanga kugara nakeli wake because inini ndichaenda kuAfrica ndoko wangu inini kwangu kuAfrica guys this country is not for me. This country guys zvekuti 10 years ndiri muno idrama ria hanimona this is not for me my country is Africa where my heart is where is Africa so achazosara ega muno nemunhu wake vanoita sei afa kutanga kuzodzidzirawo at some point kuti kune bhiri rinotogwa hanimona hanzi exactly hakuna no sisi just saying kuna dedi ingori yes saka iwo manje paunoti no papa unobva wavenkwa hanzi konzi ava vaiti mamango dai unotopewa chinickname munazvo zvimanickname guys mungazvirambe but zvimanickname munazvo zvimanickname zvimanickname munazvo guys but anyway guys ndakuenda tosangana manje antika tosangana manje ku live yedu zvaizvo zvinandangoita zvanga live kekuti ndanchifamba nemi tichingouya hangu kunoku anditika no big deal anditika toenda kumberi I understand mningi wangu atara zvaye kutrolliwa I do understand you very well but I titoti pa public figure wati tichashikwata isu tichivhunduka kutrolliwa nevanhu vamwe vacho vanenge vachitokutrolliwa vakatotarisa zvavatori kana kuti pavanogara so you be shocked saka hayo takaenda tokutrolliwa hedu dei taifa takafa kudhara it makes us even strong uzochiona hatisina ganda it even makes us strong so guys tozoya pamasikati tosangana antika toenda mberi ndangoti ndikumhoro sei I can't wait to hear nickname zvinondozoriziva here Melanin how would I know the nickname I will never know unless ndati vabata kana ndabata machats mumafoni hanimona ndo munenge mune manickname kunzi kana kuchinzana unochinzi ameno zita ameno pamwe nechinzi Goliath kuti Goliath auya here Goliath apinda here Goliath abuda here handimashona so hanzi you be there 20 years moda kudiko no ichoice yangu moda kudiko 20 years kuti ndo zvamaitawo pamakauya I don't think so my heart is in Africa I'm going back home when the time is right I'm going back home and these kids wongosara remember indakatongoyawo zvangu ndaudomboitirawo inini hangu asi kungoti I just have to make sure kuti ivava anzi askikele amba ndiudzi esitaringagoa anzi nguvai kana ndangopedza zvacho zvokunotenga apa ndine vista iri kuya one of the diaries akati ndoda kuruka musoro
akangotogona ta life achinituka zvake, and then kana aenda tozotanga kuita life anomaona. So amen. Audio ndo rinenge rimo panenge kanzi Goliath kina men nokuti unenge wakanzi nguva wakanzani guys. Saka manickname tinawo ndo chokwadi. Manickname tinenge tinawo is just that kuti atitomazivi, anditi maona atitomazivi. Saka varume toda kuzombokutira life yenye kuti mimi patinotaurawo nevana siyana inesu, andimaona siyai titaure zvatinotaura isusu tichipa vana after all most of the time tisitospenda time nawo. Chirakaenda kuperiod ndiwo ndotanga kutozviziva, andiona kuti zvadai. Chirakatanga kumera zino ndo ndotanga kutozviona kuti amira zino. Saka vana baba aiwa atidaro, andimaona atidi kudaro. Just like ndayarutsa kaini guys, ndayarutsa guys 12 years history ya Kelly. I told you know guys, history ya Kelly atokura adove musikana. So nhasi ndichakumvela mapicha kubva chechitukutuku andichakwanisa kuwana inini normally nyaya dzinoitika ndedzekuti pano mafoni angu pano crash nezvinhu inda ndasati ndazanya yekuti unogona kuseva Google kazodai, anomaona. Saka ndichamakombela ndayarutsa guys. Ngomwa yakapuwa nyasha iyi maiona vana vari kufara vari happy vayaruka. Iyo ingomwa yarutsa mufunge zviri kuendeka zvinonakidza zvinodadisa izvi. Denga rine tiki hombe chaiyo. Ndokubatai paleta guys, anditika tobatana zvakare pachikamu chinotevera masikati muve nezuva rakanaka. Anditika guys.